makadii muri tadzoka zvakare pano pachannel pangu papraise magara tichikutambidzai maupdates enyaya dziri kupisa tichikupai zvakare nyaya dzose dziri kuitika mativi mana eZimbabwe. So nhasi tadzoka nenyaya inosirisa zvikuru kwazvo, nyaya yemusikana ari talented zvisingaite uyo anozikanwa nezita kuti Baby Doni. Akaimba masongs akawanda, I think akambofeature nemaartists akawanda zvakare. Uyo ari famous anozikanwa nemukurumbira zvisingaite. Zvino rege vakuru vakataura vachiti mapudzi anowira kusina hari. Zvokwadi mugoni wepwere ndiye asinayo. Zvakaoma nenyaya inosirisa iri panapa yemusikana anetsa nekutora madrugs. Munhu wechisikana danga mukomana tete zvimwe zviri nani, danga muchikomana tete zvimwe pamwe zvinozwisisika, asi ukaona munhu wechisikana asvika padanho rekutora madrugs, zvinhu zvinonzwisa tsitsi, zvinhu zvakaoma kwazvo, zvinhu zvinorwadza. So murezi pakuda kuratidza musikana Baby Doni akatorwa naSimbu Solids, akatorwa zvakare nehanzvadzi yake yaanodzedzana naye ropa kuti aendeswe kurehab kuMatrix. So video rino nemavideo credits change tichipa kuMatrix since change tichishandisa zvakare mavideos avo avakanga vachitora vari kukembi ikoko. Zvakare nokurudziro kana pane vanetswa nevana kana vanetswa nehama nei kana nana baba vatore muende navo kuMatrix, vanorangwa, vanopiwa discipline, vodzorwa mugwara. Hakusi kuitirwa utsinye, hakusi kuitirwa zvakaipa, asi kudzoswa mugwara kuti vave vanhu pavanhu. So hama dzinodiwa, video rinoda kuratidza ivideo rinosivisa, ivideo rinonzwisa tsitsi, ivideo rinoda kuti tione madrugs zvakaoma, akaipa madrugs achinji chakanaka. Munozvionera mega musikana achitaura achiratidza kuti munhu akatodhakwa, munhu ari kushandisa madrugs haasiriye zvakare munhu ari kutaura, asi kuti madrugs ari kutaura. Madrugs anoita kuti uzviona uri mhuka pavanhu, uzviona kunge ndione yese, ndiwo kutonga. Zvakaoma hama dzinodiwa, ngatione video rinotera mundidzo zvamunofunga comment section, zvese zvamunofunga. So if you so first time maybe kusubscribe pachena mahara, usakanganwa kusiya subscribe yako so that pese patinoposta hausiwe neany updates change tichitera. Ndokuvimbisa kuti kubva nhasi nemazuva achange achitera ndichange ndichidropa minute by minute, zuva by zuva. Saka make sure every day wagara wodongora parino channel woona mabhizi anotera. Tinokudesere guys, road to 7,000 subscribers. Let's go and check the following video. Zvakaoma hama dzinodiwa, handisona video. Kuri kwa mabba. Right. Leko kwa mabba kuri right musiri pana. Akubota ngoyo nasisela. All right. Sisami twana. Pakukararira. Anonzani? Pakukararira. All right. Anomzwa kwanga anoti Baby Doni. Oh, Baby Doni. Yes. Kuma ri ndudza kuti muri ana Baby Doni. Ndo ma celebrity edu kai. Kama celebrity. Habisirizo. Nai Baby Doni. So what is saying? How are you? Ko skuda utara nini? Yeah, no problem. Don't the main plan. I am the vice president of this organization. All right. So ndichambo taura newe 2 minutes. Baby Doni. Ndipo mazita kwa kasara. Ndoda kunzwa from the host mouth. Unonzi 16 kokuti Baby Doni. Okay, vakutiudza ngano. Kwemunotiudzirepo history ndo zvandisingade. Ndiudzei munhu zvakanaka kuti anonzi 16. Alright, anyway, 16 as you may like to call yourself. Pawaya kunokwanza uri kuenda kupi? Ni hanzvadzi yako yakagara nemi. Ndizvo ihanzvadzi yako? Ish. Ihanzvadzi yako? Ayo, imbopindura mubvunzo kana 16. Uyu, iye hanzvadzi yako yo? Haasi. Ko uya ku left back. Vese hauvaziva. Ishaya dzako? What does that mean? Vanhu vashaisisa. Alright. I don't want to waste your time and I wouldn't want you to waste my time either. Ndoda kuvunza kuti pawauya wanzi uri kuenda upi? Kosekubvunzeni name. Pintureka dzenyu nemubvunzo. Inini ndiri kuvunza iwewe. Ava ndavabvunza kuti handitovaona kuti vatora nguva vasati vaya kuzokudaidza. Hapana changondudza. Havana kukuudza.
Wangoti pinda mota tiende. But if the mot. Alright, no problem. But was the gate up? What did you notice? What did you see? I don't want to follow grey. Kuti fala grey. Pfungwa dzevana vadiki vachangodzidzira kukura muzvinhu. Alright, baby, don't want to smoke it. Utathe mashiro kwako ntarise logo rakanyorwa nzichi. Ndatisumuka. Iri fresh. Rawatarisero nimalize. Ndiverengere rakanyorwa nzichi pa watarise pa nimalize. Matrix. Chete. Disciplinary and Training Center of what? Very good. Hanzi Matrix Disciplinary and Training Center, ndizo? Disciplinary training. Tigarabasi. What's your understanding by the word disciplinary? Kusagadzikana kwepfungwa, right? So do you agree that you came here not by accident? Good. Do you agree that you lack discipline? Of course. Oh, you do? Okay. Saga, do you agree this is your brother? He's your brother, not mine. Alright, pana baba sipachipatala chemapenzi wanzwa. Wachonza zvanditaura. Saka. Ndikukuzivisa pana baba sipachipatala chemapenzi. Asa wakononge penzi pane pandiende musikana. Ndinojairira baby. Right, Paco, Pasha. What? This place is called Matrix Disciplinary Center. We deal with people like you, with an attitude like yours, with indiscipline. With indiscipline. What do you know about So, Sudahukuza, no, listen. You listen to me when I'm talking. You're in my house. You listen to my commands. You listen to my... Urundwa. Nduda I confronta kanacharani. That was yana ngazi ya wewe kuregera charges na ngaba. Fiu. Shandachara pana baba sakira mapenzi warinzo. Ndikutongoneka. So ndakukubvunza kwekupedzisira. Who's this guy sitting next to you? Kosekubvunze ndine musikana. Asi kumutye ndinotangotika mfuru watanotatsoma. Madrugs ukutorapo? Ayo ndozvimirira. Madrugs ukutora? Yo zestera kwere unotomisa nini? What type of play? Play games. I told you, you are in my house. You play by my rules. What's the house? You are in my house. You are sitting on my couch. You're sitting on my couch. You will answer my questions because you came to my house. But I can't answer questions in my mood, my guy. Ndosandikukubvunza wewe kuti munhu wauya naye unomuziva here. Uri kutaura kuti haumukuzira munhu wauya naye. Ndoka ndikukudza kuti pana baba pachipatara pemapenzi. Ukunzwa ndanditaura. But you actually saw kuziya pazvese izvozvo. Ndoda kunzwa newe because haupenge wanzwa. Wanzwa here baby John, haupenge wanzwa. Madrugs utora? Madrugs utora? Utorapi? Ndipera drug test kit nemaDrugs and that time ni Musikana. I don't have time to work for you. I don't have time to play. I got a mandate by the government to deal with people like you. Panya nemaDrugs. Ndakubvunza kuti maDrugs ukutora apa usizokwanisa kudai. Alright, chisunga. The good thing is that you agreed to you're lacking discipline. Which discipline? No, you agreed 5 minutes ago that you are lacking discipline. They are lacking discipline. Sunga. Unochesa maDrugs. Hanzi wachakutora maDrugs. Sunga. Ndizvo munofambisira here izvozvo. Ndizvo zvocheka. Tichipitika. This is
Cocktail nemaDrugs. What the hell is this? What the hell is this? How old is she? 24. Urkuite. Naive dopa. Urkuite. What are you doing to yourself? No, shake pindura. What am I doing? Kutaura ndega. Ndipindura. Ausula. Ausula. Handi. Mimi. Ndinyorere mali zauta. Sumuka. Chichandoziva nezvikokutondozira kupi aya mali zauta. kutozira kupi kuti chii handinotaura kuti chicho Asina chama drugs auta kuda seni kuti iwe ubure. Nekuti ndakuti tawe. handizvatoperere tatokunoka handisiti zvebasa zvacho Sumuka. iwo Sumuka. That's sumuka. Uchada kutawa. Waburuta samane. kuti ndivava Vaanorekera vasamwa. vaende chineni Yeah, no, I'm going to get that. pakosati chichidzire wewe wazvinzwa Saka wamboda kurova mari. upi manje nyedzeko Ndikuona mashatira kuti kundirwisa here Sit down. kundirwisa tikotoaadika Akuonerera nini. So, you know what? wangu hatisi kurwisana newe asi teerera kurwisana nemutoramba zvamuri kuita makangwarira mani Baby, John. unid your help ukutoda help mulife mako saka listen zvekutaura munhu wese Maybe don't. The people that brought you here know that you have a problem. They're trying to help you. Right now, I can ask them to excuse us and they will leave you. Because they already came to leave you in here. You don't care, right? sara nesu mabich awati mabich But I have so much to do. I have a lot of work to do. chizvinzwa wani Mama chizvinzwa kuti chi? I want to die. tanga musinga Chiyatangidza zvekare. Wakuda kutaura hanzi? Wakuda kutaura hanzi? Kana uri kuda energy? Yekutaura? kondotaura ndisati vandibvunze kutotaura kuti chii zvauchandoziva kana Ndipewo mari zautsari ipapo. inonomanikidza munhu kutaura zvinhu zvasingazive but boy Uchandibhowa futi wanga. nyangwe ribasa kutodzidza kwakatokosha futi pabasa ipapo uchitokwidza madzidziro waziva Wadondidzidzisa kana basi. tibvunza munhu haumumanikidze kupindura waziva Haundidzidzise basa sense my guy waziva saka Haundidzidzise kutotora nguva basa iwe. yekufunga chinhu chakanaka Munhu anoita cocktail yemadrugs. Uda uyazozvidzidzisa. sangoziva kana kuti chiro usati wafunga my brother you can't tell me to run if I don't want to run Right. System yemusikana taona about 5 actually. AMP. About 5 cocktail yemadrugs. Musikana ari kuzvisanganisa zvese. I'll show to the brother. Mukaona kadai, it means it's positive. Positive. E negative. E positive. I am a negative. So tine panapa tine 1, 2, 3. Then behind tine 1, 2. E yakupera so I mean it's maybe akapedzera kutora maybe 10 days ago. Right. So I'll tell you everything that she's taking. Handakuvhunza wewe kuti madrugs utora api ukatadza wandipindura. Right now I have to go and open this test kit which is so expensive, which frustrates not only me but your brother there because he's going to foot he got the some money of he got the money Oh, he got the money. yes So you think you're going to right? I'm married You know, do you think what you're doing to my guy suppose unyanyondotora kuti basa rakuevhorita rako eze rekukutengera mari kaneweze ngatitiri zvezvizvoso All right. I think at this stage, honestly, to be talking to her is a waste of time. She's highly intoxicated. I don't know how she's living with herself. nemaDrugs akutora kusanganisa zvese.
meth, crystal meth dombo iroro, brongo. Kodeni naye musikana anotora brongo. Brongo racho ndirori. Your brother yake. So chichochi. So she's just mixing everything, and we're gonna need a lot more time with her than what I had explained before. I think uruzvinzwira iwe wakatodhakwa zvakanaka kana nguva yekuti ndichiramba ndichibvunzana newe anything kutaurira anything asi chandongokuvimbisa ndechekuti panapa isusu todhila nevanhu vakaita sewe ende tinovagadzirisa kusvika vadzokera mugwara vatora unhu. Hatina problem newe sababy doll senyika hatitomborina problem newe. Problem iri paindiscipline iri mauri. You are very nasty, rude, stubborn, arrogant, everything in one, and you're a girl. Why are you judging yourself? Why? I'm judging because of your attitude. You are judging yourself and not judging me. No, I'm talking to you. I don't do drugs. I don't do a cocktail of drugs like you do. I talk to you. Alright. So you can't tell me. Alright. So I just highlight trauma problems. I'm saying my name is Musikana. Asataenda. Like, No, state your relationship with her. she's my biological sister. You don't I'm not his sister. Trying to keep. Okay, pana baba na Musikana. It's a mem. Call me mem. When I'm looking like a girl. Pana baba na Musikana. Call me mem. Right. Say O'Brien. Your relationship with Paco Pasha, Lizo. Yes. Popularly known as Baby Dawn. You said you are the biological brother. Of course. Okay, who's elder? I'm the elder. You're the elder one. Yeah. Alright. Do you see what drugs do to your body? Your brother is elder than you, but you look older. I told you he's not my brother. Everything's happening to you and you look older. Baby don't. Hands is on in a meme hour. Makazida means. Name Akaendeswa by scholarship. And you are the I want to tell Anisha at this juncture. And then again, but who I always know them Pamangu, those are never but still the Sunday discipline. Munota, and that's how we O'Brien, highlights Yema issues and facial including Jawatunga and my parents. Actually, it's like a terrible minister my career. Makaminisa Rehab ipi? Inunzi Mandipa. Mandipa hope yekuno kwa Harare kana uteku Bulawayo kana uteku Kwera. Alright. Mandipa hope andiro. Akagara kwingwe kariba se? I think 3 months. First time I ended 3 months, and then for the second time I think it was 3 months or 4 months or so. Alright, so in total like end about 6 to 7 months in here. Yeah. Alright, what happened with Adzoga? Actually, I took the medicine because it's like a guy cannot stay with the hair. And then she didn't fix for my finances, then which is on Chora and try to help you do some other things. And then she ran away and so she ran away because actually I was providing everything. All she needed to do is just wake up, bath yourself, feed yourself, everything was just provided. And then she ran away. After running away, we have to look for her. And then find around 7th Street. There is a flat there by the name Girls Court. Okay, in Harare. Yes. And then that was for first time. And then we planned with Solid. Yeah. Okay, Solid, DJ Solid. Yes. Okay. And then he helped me for kwaTafadzwa for the second time. Then Paga Buddha is all. It's okay as usual. And I mean this
kuna monzi nchiti ngambotanga munoona na monzi pamwe ndezvemadzina zvizombofambawo naye and then ndobva azoita kuti renaway saita renaway ndazotaka kumutsvaga kuti mai manje ko munhu yawe ndongosvika kuti asingo because maybe came back home late kusvika asi and then solid neso ndobva azonditi ndichamuona waya kuno vanamfura chingomutaura akangorika naenda kumba solid. I don't know what brought him there. Angorika nasvika, okay. And then solid ndobva azondifonera vanamfonera naye andada kutaura nekambotaura and then vandazoya kumunasi. I bet guys, thank you guys for watching the video to the end. Please like, comment, share and subscribe to the channel. Kana uchingwa nakizone zvikita panapa. Usaka kana kuti kusubscribe au apachena subscribe mahara. Kune pachada kusend ama Thanksgiving zviro zvamaita TikTok, Facebook. Pane zvakare option yakanzi thanks panika $sign. Kana don't send mari unobaya kako unosenda mari kuti I think from as little as 10 rand zvinongoitwa ku TikTok, zvinongoitwa kune mamwe social yes. Tinokutenda nekuona kwamaita kana uchingwa nakidzwa uona mabhizi anotera. Tichange chikupai zvakawanda zvikurusa. Tichange chita sleepless nights every day. Kwese tichange tichidropa, tichange tichedza nepatinogona kuti tinge tichikupai content zvakakuvibisa. Ndokutenda guys, road to 7,000. Please like, comment, share, subscribe to my channel for more and more content izvi zvinosiririsa. Please vabereki nge muchimonita vana venyu muchiona mamovements avari kuita, vaswera nani, vatamba nani, zvinonzi makuru waunotamba naye ndiye anoradza ramangwana rako. Haungatambe neni unoputa mbachi iwe urega kusvuta, haungatambe nevanohura urega kuhura, haungatambe nevaroyi urega kuroya. So ndinokutenda nekuona kwamaita nhasi asi kutaura kuti mhanya tauda kuzama kuunza rimwe professional guwa rakachena, guwa rakadzikama, guwa rakaenda kuchikoro sezvamunongoona. Ndinokutenda guys, ndokuda singaiti. Please don't forget to like, comment, share and subscribe to my channel for more and more content. You understand? Let's go, let's get it. Salute.